DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu cha Singapore, chitubu chinonwa ni munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa namazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva nhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje ndiri kufamba nenyaya mbiri dzanetsa mumastreets esocial media. Nyaya yekutanga inyaya yaChris Mutsvangwa azongoti regai ndifumure zvangu gure rezvese zvakaitika zvataiudzwa paGod Mafia tichiramba zvazongobuda pachena kuti aiwaka vaMnangagwa ndiye munhu akati vakomana ava vakambure goridhe ma1. And then nyaya yangu imwe yechipiri inyaya yaSekuru Kanengo. Hanzi vaZukuru Matere avhurwa muzuva ranhasi. Hanzi hakusi kudanwa, anonzwa makuwerere chete kupera. Vanhu vachifara, vanhu vachinakirwa, vanhu vachibatsirwa naSekuru Kanengo. But ndisandapinda munyaya yangu zvizere, munyaya dzangu zvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ushambadzirwe, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Tine promotion yatiri kuita neCool TV nenyaya version iri kumhanya for $200 per week. Advertising baba, bhizimusi rikure, bhizimusi riputike. Chinongodiwa chete kubata namba dzangu kana kubata namba dzaCool. Ungave uri mufundisi, ungave uri mupostori, ungave uri n'anga, ungave uchiita basa rekutengesa chero chii nechii, ungave uchivaka, tibate panamba dziri pascreen idzo. Toita sei? Tofambira nyaya dzacho, toita mudhiginyira wacho. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvoenda kumberi zvakanakisisa nditika. Saka batai manhamba, mutifonere, tiite sei? Tikurukure, tionesane. Right, rega ndipinde munyaya yangu ndinzwe kuti zvakaita sei, zvakamira sei apo. Hanzi Sekuru Kanengo nhasi Matere avhurwa vazukuru. Hanzi kune makuwerere, hakusi kudaniwa, anonzwa. Hanzi mukobvu mutete murefu mupfupi aiwaka vari kugidha vachidzana vachitenda vadzimu vavo nekuchengetwa gore rino, gore ra2025. Sezvamunoziva kuti 2025 ranga riri gore rakaoma, ranga risina kuchipa zvekudaro. But tiri kunzi naSekuru Kanengo, vazukuru uyai mupete gore zvakanaka. Matere avhurwa nhasi. Kune vane zvirwere zvakasiyana siyana, kune vanoda kubatsirwa nemhando dzakasiyana siyana, batai Sekuru Kanengo. Zviri kunzi naSekuru Kanengo, ungava une musana unorwadza, ungava une BP, ungava une sugar, high blood pressure, endo BP kazviya, ungava une varoi vari kukushungurudza, ungava uine zvipoko zviri kugara zvichikutsoma,
ungava une spiritual husband or spiritual wife, zvese zvinonopedzwa kana kuti zvinonoperera, zvinonoiswa full stop pani pana Sekuru Kanengo. Saka bata namba dziri paskrini idzo wotaurira kuti ndabva nekuna DJ Holly Sekuru, ndanzwa kunzi aiwa Matere avhurwa, basa rakuita sei rakutsva. Right, rekatipinde muaudio ya Christopher Mutsvangwa achitaura kuti zvese izvi zvakatangwa napresident. Izvi ndiye akavhurira kuti vanhu vachidiki vamaine goridhe muZimbabwe. Ngatizvinzwirei Chris Mutsvangwa achiexposa vaMnangagwa. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video. President ndiwozve vakati goridhe icherwe nevana vadiki. I was in cabinet when this decision was made in 2016. I just got into cabinet. It was a resolution of the war veterans in Mashipo kuti vana ngavachere goridhe. They were taking 3 tons illegally, vachitandaswa negondo harishai in 2016. They were legalized. In 2018, the president said the price of gold had divided in Zimbabwe. So there was no movement. And a Radlander, they used to do trade. Yeah, but they used to trade gold smuggling. They are now investing in the economy. The president Mnangagwa. We have steel. The president, we used to import almost $1 billion of steel, or maybe $500 million. We now have that. The president is the one who stopped all the mutual from being a surrogate currency of this country. He's the one who stopped the eco cash and put it in SIM switch from printing money. These are the sinews of this economy. That's why this economy is so strong. Right on our president. So I'm number 1 businessman in this country. President. And a Radlander, they used to do trade. Yeah, but they used to trade gold smuggling. And a Radlander, they used to trade gold